Fadzai ari kutoda Fadzai ari kujamukira ZANU-PF zisikamboiti ari kuiopoza aitaura mashoko paexendo pake panguva inoi. Aiwa ndo patiri kuona kuti politics dzemuZimbabwe dziri papiki. Noda kuti Fadzai mashoko ari kutaura mashoko anti ZANU-PF ekuti ZANU-PF inofanira kuchimira, nokuti tinoona kuti pane headline rinopostwa kuti government warns nemudroppers. Sanapinda mashoko azvizere noti bva subscribe like kuti na on the bell icon, nokuti Maire anoyanyora achiti it's not a crime to name drop, but the police could investigate all the corrupt dealings if they want to get him. It's all that Easter Bunny stuff about 100-year moms, 100-year DG, 350-year Scott, 450-year 33. That invites investigation from Zac online if they exist. But if someone calls you my son, lets you into their chopper and lets you take photos at the state house, what criminal offense have you committed? We need new leaders. Mashoko ane advocate panapa nafadzai achiti government zvinotaura kuti aiwa yoda kumisa name dropping. Aiwa achiti hazvimake sense kana maitwa name dropping. Why do you worry kana mimi muchiziva kuti hapana kana chakaipa chamakaita kana hapana corruption yamakaita? Ndona wiri kaitwa panapa nafadzai achiti government zvairi kuita hazvisiri izvo. To name drop is not a crime. Aiwa chimotodzai mafungiro enyu munori kudii pamusoro penhau yaunzwa naFadzai achijamuka nhau yawiki noChivhayo nekuda kweaudio yakalika. Aiwa ndo yaari kumira nayo achitemba nayo. Saka chimotodzai mafungiro enyu, pindai comment section medu, musangano subscribe, like, channel on the bell icon.